hazi inganaye semvura zvimira zvawanda vanhu vakurayana vanhu vari kungopopotedzana vanhu vakurayana nevana vavo vanhu vari kuita zvisara basa saka Mwari anombotsama handitika aichanaya zvayo tinotenda ndauya nemuzukuru wenyu Sekuru abva kwaMutare amai vake ndo vakandifonera vachitiwo ndine dambudziko remwana wangu haachatoenda kana kuchikoro dambudziko nderei amai ndoti mwana wangu handinyatsozigona kunyatsozitsanangura kuti zvakabva nekuduende zvakatanga sei asi dambudziko rainaro chero hombe ratiri kunyatsoziva semhuri ranetsa haagoni kuramba muchinhu chinonzi murume saka ndachikumbira kuti Sekuru vamubatsiri ndakadaiwa nyaya yenyu yakaita sei yakajeka here nditaure nemi ndopandakataura nemi Sekuru mukati aiwa muzukuru ngauyechi ndimubatsiri ndiye muzukuru wenyu uyu sanganai nemuzukuru mukurukure naye esi muzukuru wangu une makore mangani komuzukuru 17 years right dambudziko ndandanzwa kaini kuti haukwanisi kuramba varume right ukapfimbwa nemukomana nevarume vanhu vese unongodana navo right chii chinomboitika pauri muzukuru wangu ndiudza kuti taurisa ambuya ndinotore nambuya sunungukai hapana pamunobuda hapana pamunoita sei itai semunhu ari mudare auya nemuzukuru wenyu chikumbiro chenyu ndechekuti handidi kubuda hamusi kuzobuda asi ndoda kuti musununguke mutarisane chiso naSekuru handiti mazvana nekuti mauya nemuzukuru kuti azobatsirwa muzukuru ndiye ane dambudziko sekutaura kwatakaita hongu ndiye ari kubuda indabva ndona kubva matarisa basa nobva ndoda kuti dare rinerike musununguke sekusununguka kwamama kaita tichiuya handitika ndatendawo munokwesa manje makateresa aiwa tataura nararai wambuya imi muperekedzai muzukuru aitisi auye kuzobatsira maka tiudze chinoitika pauri ukapfimbwa nemukomana chinonatsoitika chaicho ndechekuti shedzeresa mushemushe chinonatsoitika ndechekuti toti ndapfimbwa kana nemukomana muroti ati handi munhu ati anoaprocha munhu zvakanaka-naka otaura kuti ene musikana iwo ndakufanira unonzi ani chichi kutoti nditoramba unenge uchinzota munhu handimudi but kuti urambe kuti handisi kukuda ndozvinoramba izvozvo saka iwe unakomana vakatowandisa vanodana kanda udana navo kana unongohura navo zvezvo nokuti wakahura navo uyo zvapera uhura navo uyo zvapera uhura navo uyo zvapera chinoitika nchekuti ndikadana nemunhu ndozongonzwa kufimukana naye ngoti watorana naye pakazhinji pamwe unongwarara naye pamwe unongosinyorera naye asi unozongonzoti munhu akutondibowa utsvaga futi mumwe futi pamwe unobva atongofimbwa nemwe toti iyo yachatoida zvake ndakuda muzvona saka izvi sofa wauri kuziva vanodarika 20 anditi havakawandisa saka 20 totodarika togonodarika saka zvekuma 40 50 saka right iwewe pazuva unopfimbwa kangani kana todana navakomana vangani kana tinorara navakomana kangani pazuva wabudawo zvako waenda kwanonge waendako unoita kangani wakona nokupfimba unorara navakomana vangani pazuva ndogona kupfimbwa navakomana vakawandisa and then pamwe ndogona kufuma vese it depends noti ndafungwa newakawanda sei pamwe ndobva ndagona kufuma vese pamwe pacho kana pamwe tazodana no unozogona iwe unodana nemunhu ende kana kuti unongonzwa kuda munhu wazvokudana napana zwa kungoda munhu ndikati ndada nemwoyo da ndendaimo very good nongonzwa ngoti munhu ndomuda but kuti unosoti ndanasa kumuda nemwoyo wangu sana because kafeeling kako ndozvingogumisira katongopera kuti munhu arikundibowa handichatodi pamwe ndotobhura zvekutoti ndotomba ndatomakana naye munhu iye kusvika nachikoro ndakadzingwa pachikoro wakadzingwa nenyaya idzodzo futi
pachikoro todzidzima kuti hayi waubatsire zoita ubude pachikoro. Na pachikoro wadana vakomana vangani pachikoro? Pachikoro wandainyanya kuziyanwa andandani mbiri naye ka. Iwana wanga rungotowo ndingodana naye. Saka pazuva iwewe wabudo zvako unogara nagogo unorara nakomana kangani pazuva? Ndoda chokwadi. Pazuva unokomana unosangana nawo zvebota kuti zvebonde manje. Pazuva unozviva ka10 here ka5 here pazuva kangani? Pazuva zvinodependa because toti kana ndabuda kwendopati definitely handinenda nchichi ndikuenda neboyfriend yangu. Pamwe unogonera naye chete iyi kandi ndinozvangosiyana nekuti waenda kupati une boyfriend yandosiya. Wotomboda unoenda kupati une boyfriend wangoenda uri wega. Wasangana uyebva kupfimba uvharana naye ufimba nowe ndoda kunzwisisa papa. Handizorara hangu nawo vese but unogona kuti 1 kana 2 since kupati vanhu vamwe nemamwe ndoro madhako different. Mbao unoenda here mbao? Zvezvi kunokechesa zvezvi? Aiwa ndiendi. Uri musikana anogara pamba? Andigara hangu pamba but kubhawa handingachindoenda manheru kunokecha. Togonoenda kana nemashamwari angu. Tikaenda tikwanzi kwauya kana artist yauya tobva tangoenda tese. Saka tomboti wabva kunokiwa wabva hako nemukomana wako waona akunokufadza ukasvika kubva kwake ukasangana nemukomana unowatomsiya futi umbonoita nezvizvo uzodzoka ukavha. Ndogona zvinogonaitika. Alright. Saka uya angazoti waenda kupi mukomana? Unozongotsvaga zvongombata nazvo ngoti ndazodai asi unonge watoita zvinonge watoita. Wakamboita mwana? Ndakamboita pamuviri asi handina kuzozvara mwana. Ukabvisa? Like pamwe pacho pakanzi hapasi chibereko pari matsvuku so ndapanoitwa operation papa. Ambe makati zvini tisananguri dambudziko remuzukuru wenyu rakatanga sei pamakazoona kuti izvi kai zvine chirevo? Dambudziko rake rakatanga ari grade 7. Grade 7 taurisai sekuru ticha wacho achitoti chitondifuna mbuya maka ngatisanganei parodi kauti ngoyai kuchikoro. Mwana ari kuita musikana wamwana uri wachiripota kuti tiri kumuona achibatwa netukomana. Tichimboti pamwe ndezvewana hudiki zvichapera kuno kundobva ipapo izvozvi zvatowawisa. Akandofunga kundobuda makagara naye kudai zvakare anokusowa yakamjoka akabuda akaenda uzouya kana hamheni nguva anozoda kana mangwana kana ini padira paanokobuda hatauri kuti aendepi. Dambudziko rake ndiroro rekuti varume iroro redoro iroro nechikoro abva atodzinga nechikoro. Imimi saambuya makambodzifambirire nyaya idzi? Ndakamboedza tikatomboedza umiso kumachechi emweya asi hazvida kubatsira. Kumachechi emweya vaiti chii? Vaibata vachiti dambudziko riri pamwana riri kubva kupendi riri kukonzerwa nei? Iwo waingoti ngaanamatei mhepo dziri kungofamba. Mhepo dziri kungofamba ngaanamatei zvinopera kana notenga magumenzi kunopfeka kuti pamwe zvichapera kana zvakaramba zvavo izvi zvaakutoita kupenyana zvekuti kana kuti zvazoshamati wane nhumbu chii kuenda kukiriniki unotariswa tozi emergency operation nhumbu iri mumachomo otoitwa emergency operation ndopata azotanga kuti saka mwana uyu zvishuwa dambudziko iri ritoripo dambudziko handiti maka pandataura nepaipa wanga wachiti wakambozvifambira wega nyaya idzi ambuya wanga wavaudza here? Taura zvakabuda patsananguro paipa waenda kumadzibaba. Pandakaenda kuna madzibaba vakangonditi ringi akakupfekedza ringi ndiani. Saka musi wacho ndakapfeka kabhengo muruoko. Saka ndakatoshaiti pamwe vari kutadza kuidentify between ringi nebhengo. Kubva ndatoti handina kanipfekedza ringi. Kubva nditi iwe wakachatiswa. Ndakachatiswa saka pane kuchechi kwatemboenda kwamugogo wangu so kwaitwa zvemweya zvekwakamweya saka ndakambohwa kwachinzi
munhu wacho achiti akaurayiwa here nemadzibaba angu, saka akanzi abanzi apa aite spiritual husband. Saka pandazondawo namadzibaba angu kubva acho akashatiswa nemunhu akafa. Saka ndabva ndarekola nyaya yandakambodza ndangoti achi pamwe ndezveshuwa kubva vazonditenga mukaka nesipo kubva ndipfugamisa kubva nditi ndakubvisa zviri pauri kubva atangondibvisa like tukati tumabhengosi tudiki tumabhisi tutiki mumajosi kubva azondibvisa kakaita kanyanga kinzobhat kakari kadiki so kakaenda tweredi kumberi vandibvisa apa kubva azondizvomera rimwe muruoko pachiguru ndopandakabva saka wapoti zvinhu zvacho zvoda kunoraswa kumapo kumari kufunda saka waiti wada mari yefuel pandazongosiyana ndichitachi since anakudza guru ndoatanga ndichiti chii ndabva pamati ndinotaura kuti ndikuenda enda kuna madzibaba avo ndoatanga ndichiti gogo tinokungoma yechi izvaizvataura kubva ndazongosiyana nasvamwa muso ndopandazongwaudza ugogo nyaya yacho ndopakazoudza mama akazotaura nemachiti pamwe inyaya iyi yakadongoitwa nezvisakanisi. Anditika uyo muzukuru wenyu Sekuru? Muzukuru wangu pane mweya miviri iripo. Musha mao mune mweya ungozi kozoya iye pete zvake satanist. Saka usatanist hwake huripo ndochihule. Ndisakaona nchimubvunza kuti wewe unokwanisa here kurara pazuva sinosangana nemurume? Kati akwanisa. Saka maproblem akawanda kuna mumwe wechidzimai zvokuti haatogona kuswera asina kusangana nemurume. Saka ritori dambudziko zvokuti zvakatadza kugadziriswa kana imba yacho haipasi kusunga kuti murume akungobuda kana one day akungonorara outside akwanise kurara ega kuti unotsvaga murume kuti atorariwa nemurume utonzwa zvakanaka. Uye haana basa nemari kakona chihuri chari kuita chakachisi chemari. Iye anda kugara angonakidzwa nechi saka ndonako. Saka tinomubatsira zvichipera achitoimba yake. Uda kuroora here muzukuru wangu? Ina handiti ada kuenda kuchikoro. Ndaenda kuchikoro. Kana ndazopedza chikoro Saka izvi tikazvipedza izvi uda kuenda kuchikoro iwe? Alright. Unozichipedza chikoro muzukuru wangu? Usiya zvevarume? Zvikurwadza? Sorry. Ndatoenda kuchikoro. Right. Rega tikubatsire zvidarike. Chandinoda kuti iwe umuzvara nhasi unofanira kuti ndichakupa mushonga ubva wazviramba kuti nini zvechihure zvimweya wakaipa chaizvo handichazvida. Tobva tapedza mhepo yesatanist but musha menyu manje mune ngozi irimo yemunhu akapondwa. Ndonawo iripo musha mababa ake munhu akapondewa asina mukadzi. Saka paita mweya miviri iri paari. Saka ipa munochitaura naye mweya unenge utori paari because uyu akatonoripiwa mungozi nomukuti uyu ndiye mukadzi wako. Saka ndonyimwe nyaya iripo. Baba wacho warini? Baba wacho wakashaika. Akashaika ari grade 2. Oho. Nyaya iripo. Saka panofambiswa sei Sekuru ipapo kuti baba vake vakashaika iye akaripiswa ngozi? Kune dzimwe hama? Baba mukuru wacho walimukomana wacho. Anofanira kuuya panapa kuti vabatsire. Ngozi yobhadharwa kana kuti aiwa tongobvisa mweya wako. Because tikabvisa mweya tokaudzosera apa ndaita zhinjani. Nokuti muchibvisa mweya uchienda apo unonetsa kuti wamwe wana futi. Saka changonaka chete kuti dai wauka machivauya togara pasi towaudza zvokuita. Ngozi inopera nokuripwa.
Kana kubhadhara. Kuchikoro. Hamuna kumbobvunza? Alright, maka taura kuna mbuya matambiro awaita neshamwari dzako. Taurisa sekuru wanzi wakagara kuri newa. Ini kunyanya pana ndiri form 1 taiwanzoenda kumapati nemashamwari anga ari maform 3. Saka panguva taigona kana kuti tienda kupati ikoko pamwe unenge wabva kumanyepa kuti tira kandomatesera unopuwa hembe dzekunochinja wachi kupati ikoko. Pamwe kana pamwe boyfriend yokutengera kana kanecklace yokupa kanecklace kayo. Pane mukomana ndikambodana naye ani pane ndi form 1 ari form 3 ndiye akambondipa kanecklace asi kunyanya kumapati ikoko ukatachinja naye hembe mumwe Nazvinzwa. Akaitira kuchikoro satanist. Mukomana ende akatomujoinisa satanist. Satanist rake zvake. Pane nyaya ngani? Satanist iripo. Kozo yamwe ngozi. Dzakwana ngani? Toda kuti isataniste unokiparadza vana bate ngozi haiperere pano. Vanouya ukama ndovaudza zvokuita unoripa. Kune munhu wachakaita sei akaurawa. Vanobvuma here bamukuru? Kutokumbira kuti ndinosvika nawo sei bamukuru wacho nokuti kugara kwandakaita nevanawo mai vacho ndiye mwana wangu. Wakarambana nababa vacho. Baba wake ndo akatoponda iye baba wake iye. Ndakatoponda munhu achaponda munhu angu ukama vagara pasi kanza zviite isati na ngozi nopinda pamedu saka singati sizvani mwana musikana ngozi ngaende ipapo. Ndo zvakaitika. Baba wake ndo akatoponda munhu iye. Ndonyaya iripo. Saka ndingasvike sei shuka. Zvakwamuri zvisana tokona kuzvipedza vanapa. But ngozi tokona kuibvisa. Yombodzikira but inenge isina kupera. Ko amai vake uye havatauriri nehama dzemurume? Imimi chenyu kusvitsa meseji ivo ndo vanoona mataurira vanoita hati mwana ane birthday zisendemeko murume mwana dambudziko riripo iri zvanzi ndakafamba hakusi kunyebaka ndosaka tiri kuzvirekodha tichiisa pasi. Baba vake ndo vakatoponda ende dambudziko pana chimubvunze pai pazuva kuti anzi mwanasikana aita zvakanaka ada 4 vanhu kurara nawo 4 vakasiyana siyana mwana izvi kuno kametika tumbara achatohwara nokuti pane pasina munhu vanenge vachiita nawo vacho unofana kupedza 2 days tichimurapa tusvipere zvesatanist achatomborwara. Ane chikaro nenge chefoja chechi zvekuti munhu akachaya foja anoita problem. Satanism plus ngozi zvabatana zvaita chinhu chimwe chete. Ngozi unenge iriuko satanism uko futi zvingofambidzana. Anoita sei kana ari kumba? Kana kunzwa kana kutaura naye kana kuita sei anokona kuti sechimwe chinhu kana kugopendenga kana kabuda akaenda kana akadzoka amboti gogosori ndazoda kana anosvika kwindi kana anosvika bhunu ende lake rachanaro zveshuwa kana muchitora izvo zvingangobvisa zambia abude panzapo muone kuti anouya achikudza ndafimba nawo kumana 3 tisina mbokukudza izvozvo zvamuri kutaura sekuru taburuka paya pandazofona paye mukomaroba kuti hapana 40 tichitobva parodipoti pataburikira bhazi rake tichiuya kwautonzi gogo ndii mune musikanayo mungatogona kuwana kuwasha kuno parengipo pa izvezvi kana muchitoda izvezvi handititaura muno wanditi hapana kuzviziva nditi ndinoti abude ana nditi abude panze atendere imba ino yadaiso adzoke usipinda muno muone kuti anodzoka ndafimba nawo munhu akufimba chiwaya naye vanapo izvizvi bozi manzi ake pane ane magnet eri papa
inodhonza vanhu, inodhonza varume ndozvibaya ngeyarozi yeye. Saka ndeida kubviswa. Zvinopera saka tikaimba yake uchaona ndakamubvisa apa uchinzana akaona da kumubatsira mwana edu chikoro chatoona achatifonera kana ndoda kumubatsira mwana. Kuchiko naimwana abva adeda akoni kuchikoro kwacho aigona kuchikoro zvisingaiti kubva ari grade ECD achigona chikoro zvazongotanga kudai kuona munhu kushira kuti naimwari kuchiko zvinopera. Atonditi kana kuchikoro ka maticha achifungidza kuti ane mukomana mumwe waiziya iye anenge aitoni mumwe nguva yemalessons iwo atotiti handinge tori nemumwe vanofunza kuti ndina uyu aiwa atokwanisa mhepo chakauya mhepo yake yakauya apa so anotoda kutonzi akangorarwa mwoyo wake bva watochena. kana zvomuri kutaura chokwadi kana pese waiti kunguva kana mwari anongoti pamwe uri kundofambawo wasangana ne unoona kana kuti vakomana 4-5 iye ari ega musikana ari handiti saka regererai muzukuru wenyu handimanzwa dambudziko rainaro muregererei azviti handichazvida manzwa aitaura nemuromo wake inandiudza wakati ndakambenge ndichitombonyara kunzi unozobuda ndakati handidi asi ndakazozvina kuti hapana kwati ndiri kuenda inini handichazvida. Saka panguva dzine idzi batanai nemuzukuru wenyu handitika ndimi mbereko yacho batanai nemuzukuru wenyu muchimubatsira panenge zvinenge zvataura nasekuru. Nasekuru achamboita mazuva ari panapa imimi kana muchida kuenda munotaura nasekuru wokutsanangurirai anosiyiwa maoko evazukuru vanoita basa rake iro muzukuru panapa. Asi tatosara atanga tatombomukwesha mushonga kuita kuti vazukuru vangu vanenge vari panapa vamboenda problem naye futi tozonzwa mangwana zvimwe kuti musikana waye mukasiyara mazura akazobuda nemukomana ngozvinoita kuuya. Tinotenda zvikuru.